Right, muri Zimbabwe tiri panyaya yekunetsa kwefuel iyoyi. Ndiri kuona nyaya dzakawanda dziri kuitika, nyaya dziri kutora nzvimbo panapa. Ende ndiri kuona kuti pane mashoko ari kutenderera nekutenderedzwa mumasocial media imomo. Handiti Advocate Nelson Chamisa vari kukomenda on the issue yefuel iripo, nyaya yefuel iri kunetsa iyoyi. Handiti Advocate Nelson Chamisa vari kuti corruption makes Zim fuel expensive. The fuel pricing structures in Zimbabwe is such a scandal. Fuel prices in Zimbabwe are not just about oil. They are about policy choices, government accountability and credibility, market structure and government efficiency. Until these addresses together, prices will remain high. There is no reason to have such high taxes on Zimbabwe, the highest in the region. We will remove all those dodgy taxes in order to caution citizens. Only an accountable and credible citizens government can deliver this. No to 2030. Biura chari kubva ungoriramba. Now, muri Zimbabwe ndonyaya iri kutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa, but I don't want to waste much of your time tichitaura nyaya iyi because ndoziva kuti pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika and a lot of people are commenting pane nyaya iri kutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa vari kuti zvoni, is this how you address the challenges by posting continuously here? Ndo mamwe mabvunzo ari kubvunzwa kune vamwe vanhu pari kunzi aiwa mukangotaura kaipapa musina kana zvamuri kuita futi muri kuda kuzotozita. I don't even know guys kuti tonyatsodini nyaya dzachedzi because vanhu vari kunetsekana nenyaya iyoyi. But there is the other guy wantoda kuti nditaure nezvake panapa because vanhu vari kubvunza zvakawanda. Dear President Chamisa, we love you. My honest question is, what's your plan in stopping the amendment bill number 3 and will the plan work? Ndo mashoko mamwe anga ari kubvunzwa uri mubvunzo kuna Advocate Nelson Chamisa. I don't know kuti ivo vachaanza sei nyaya iyoyi, but my questions atobvunzwa kudai. So why are you not publicly declaring your side on the issue of 2030s? We are saying no to constitutional mutilation and you say no to 2050. What a joke is this? I don't trust serious nyaya vakati samwira. But there is this guy anonzi S Lumumba. S ane nyaya dzakataura before 2017 coup. Back then President Idi Mnangagwa vanga vari vice president ipapo achi-exposa vanhu vanodzifambira nyaya dzefuel. These days S Lumumba uya akusimbisa ana President Idi, ndora timu rake ari kumhanya chimuti chakadaro. It's like tingati ari musame race nevanhu vakaita sana Temba Mliswa. Vanhu vaiva kutooneka chingobuda chingotaura vachingosimbisa chingoti ayo bill number 3 right chakadai chakazodai. So inini zvangu sori zvenyu ndinonyatsorowa maresearches aya kana ndakazvifunga zvangu tidzokere pamashure timbonzwa kuti S Lumumba zvaaitaura izvi nhasi tingachati chiti aitamba aijoka. What was that? Because kana chakatoenda chakatobaya chakachikokera chakatoenda kusocial media achidzurike. For example, uita mistake yekuti nyaya dzako dzobva dzapfuura nekwatiri susu and you expect kuti pamwe tichadelete video racho akanganwa zvako tinotosiya riripo zokuzoti maakushanda mese maakuita sei. Internet haifeka kanganwa tete chipotaka kutarisa kudai kuti oh are you sure ndo zvauri kuda. Saka inzwa zvitaura naS Lumumba panapa mozondiudzawo kuti nyaya yacho toipedzera papi. Started to affect people's lives directly, and that's the fuel industry cartels. These are the men and women who control how fuel comes into the country, how fuel is distributed in the country, and most importantly, the price of fuel. We'll talk about that. But we can't have a show and not talk about the politics, right? So we're going to talk about what's happening with the Vice President Emmerson Mnangagwa. Everyone has been talking about what happened at the last rally. The president got up, went left, the president's wife got up, went right, the vice president sat down right in the middle. It was almost as if, forget it being a youth interface anymore. What these rallies have become is a disciplinary process for Mnangagwa. He goes there to get a disciplinary. So at every point, he's getting a disciplinary whoop ass. We are going to talk about that. So, the fuel cartels, how do they work? So there are, okay, what's happening? Answer. Video freezing. Is the video still freezing? Okay, apparently everything's fine.
Oh, right. Okay. So here's how the fuel cartels work. I'm going to open it up for you guys to come in a minute, so we can, whoever wants to call in, whoever wants to participate. Take note of this name. Write it down. Google it when you've got some time. It will teach you a lot about how the fuel game works in Africa today, but in the world at large. Mark Rich. That's M-A-R-C. Rich is R-I-C-H. He's captured in, if you read the book, The King of Oil, this is the godfather of the fuel industry. Very involved in American politics. Jewish boy who pretty much controls how the fuel game, I believe, still works up to today. Zimbabwe has 5 key fuel cartel players. Now, these 5 are, you have Zula, which is former BP. You have Total. You have